Bana mrumo wa kusomba sana. Mimi ni Ibo yote. Isem ni sasa ndio watu ngira imicho bana. Ya. Baka ngira ni na Mwanza nana. Sio kama bila. Sio kama bila. Yo utafuta mwanzo uchite baiti. Tunalipaje? Tunalipade. Tukulipa hivi. Ndio. Ndio kwa arabe. Kuti apanda kasuno apa. Boraji. Panda kapara kasuno. Hapo kwenda Apanda kapara basi. Okay. Zinonga kushupika. Zinatitese. Zikira. Mugure. Zikira zidini mwana nawo. Amawa atangogara nawo. Nabatamisa kwa vega JRC. Atangogara zitini. Dini kubadala rent zitini ndati. Ashaita hiyo chuo chigarisa niki. Kuno kudzoke kwa mama vako. Ende kushoba kadzoka. Asina anachana nacho. Jese zvakaenda nazvo kutanga vakasiya. Anatanga kuti wani. Tanga kusvika kuti mbeti. Makabi. Preparation amukona chero bhutsu idzi dzotondwadza. Dzine murumo. Ndinakatenga. Dzotondwadza chero phone izvo zvakabata. Ndondwadza. Manzo. Zonbaira muzvitondidya moyo mari yasata topedzwa kusara $10. Nambo yawa nifamba nzibai amai ava kuna zvizi matwins ese kana makabhini akapamba paamai vake damu preparation ndio wakati zvese hapana tichitanga kunzitadzukirana hapana chansina kumudza chaakakwanisa kundudza ndechekuti ndikukumbura kusaudza hama dzangu kuti mungasi yangu ini ndokwavasandi ndine mashizha ndakambokupa mumwe mwana pana pachati kuchengeta mumwe ndo zvatatakawira ndizvo zvonaidi bedari mwakunye vana vanje vamwe Atingaite uyu ari kupema vanhu muruzamuridzi vanhu vari kuti uyasununguke mumwe mari akutoti wadhini ndichikushamisa samani rakanzi akandakachengeteswa mimba isiri yangu nevana vasiri vangu inyaya yaaiziva asi nhasi ari kuti asiachinja aiwa izvozvo hatizvitonge hatingakutongeira kuti mimi mubvume kuti mwana ndiwandigasi kuti mubatsirewo. Please stay tuned. We'll be back very soon. Babu vakagara pavo takatombogara tese vakatondipa mwana mukomana izvo zvane 6 years kutomitisana mwana zvadaro takabva takonana takabva tarambana kana takagara ndero ndo pandakasangana nababera navo kana takafambidzana pakabata nhumbi yevanavo takabva tatakakusawirirana taitaka kusaurana kudaro ndo pandakatanga kurirana nababa futi hapana chavanga singaziva kuti ndinei zvemunyatiri tiri 2 takangodzokerana zvemunyatiri zvadaro iye akabva azongovhurwa hombe ndaenda kunokona ndondakaponera kushangana akabva aitawo girlfriend yake mukadzi wemunhu panada aini nyaya idzi ndaita sei nasu zvikwanisa ndopatatanga kunesana chimubvunza achiramba onati ngatingosiyana zvipere anga asingakwanisi kuzvinzwisisa ini ndobva ndangodzokerana nababa vevana vangu umwe musi ndobva kudikira takamira pagedhi ndobva tiaunobvamona ngagara musimboduba koda ungatsumisi vanhu usingadi hauna kuzviziva here tokodiwa vanhu varipi vanhu vanodhivana uyu makamudza here tandoga wakaudziwa kusiya wanga usikuda kuenda hakuri nasikuda kuenda nantoriko kuti wakwandata ndisandato sikawaita pasina kuwe tinotenda nyaya wakamhangara kune vava ndiye wakanetsana nomuviri inyaya mai nyaya ndakamhangara kune vava inayo kutirova makaita
Zvaita sei? Ndakangosvika kumba ndabva kutaundi kutambira mama kumasiya kumba. Ndobva mama ndobva abvunza kuti kopana pakutsvaga chii. Ndikati anobvunisiya chi. Ndobva kunosiya kuda kusiya mama panapa. Papa ri paito. Pamba mama. Mama ndo. Kuti mai avo. Moyo akuta tunataura kuti pandia. Waziwa wakarowa so kaisa kuti. Uyu ndobva aisa kuti. Ndiriwa. Kuti ndakaona munhu aine mukadzi wangu asvika nimundisa. So tikuda kuziva kuti icho padere tinotaura uyu kana chaunoreva iwe. Because kuti iwewe ukanetsana newe nenyaya iyi. Ini ndakatadza kuziva kuti nyaya yakandirovera ndei. Asaka tutsvaka mai vanhu vamboyatsana inyaya iyi. Inyaya yekuti vakatoona takamira pagedhi. Ndakamira nauyu yakabva asvika. Ndikanzwana kuti ndikafungwa tine nditsvaga mukadzi asi kutsvaga mukadzi ndazondenda avasiya muchezi ane vana vangu nokuti pamba apa pane vana vangu pane murume wangu zvikomba zvangu iboyfriend saka zvokuti vakarwira imi chokwadi vakarwira imi vana vangu iwe uri kuti hausiziva kuti mauza uchitingaiti tudati pajeke tudati pakude pekuti vairwei uziva ndopakakwara pe kuti apa ndakasuna gorake pandakakwara ndakasuna ndakakwara basa nekuti mapurisa tunatazi vanonomanhara usataure warohwa waroverwei uyu ari kuti ndatoatsanangurwa mukadzi ari kutaura mukadzi ataura kuti kwai muri madununu angu machiomaora zvandotendereza ofisa mai ava vari kubuda pachena kuti ndo vari kumasanzuro vakaita mwana ane uyu vakaroorana nouyu vakaita mwana vakamusiyana ndobva vaenda izo ndobva vaita nhungu yematwinzi ndobva mamutaura ndobva vasiyana nouyu ndobva vadzokerana nouyu panze zvemunyatwe ndione murume wavo amerika ndiuye so uyu ndonasana neuyu ari kuema kuti baba ri kutanga chamwana ende vakamutsanangurira mai avakaudzayo kuti pane munhu andaifambidzana naye ndiane nhungu yandina uyo akati dzoka hako kadii tari kutsokera takadii handizvei ndikuda kuti mapurisa ajekere kuti nyaya iripo pakati penyu haisi nyaya yekuti masangana bhava matukana inyaya ine chekuita necho chinokosha chinonzi mukadzi pfuma huru panyika yakanyangwa na hande mazona ndikuti vari mapurisa idzodzo nyaya idzodzo ma ndikuti kuti makarovana ndoyevava toda kutonga yemukadzi hatiri kuti mai ava vaite tsika iyoyo vachitodara nayo kurwisanisa vanhu vachiti ndakazoenda kwakaenda dzokera ndakazoda vachidada nekuti azvo zvakadero kuti ukanganisa vanhu kugara zvinopedzisira zvakuita kuti vanhu vade kukuwadzana saka ndanoda kukumbira kune imi mapurisa uye kuti pari nhasi so hapana basa renyu panhasi pano ndinongotipa mukana totonga nyaya kana tapedza tozokutusirai tozikunodokwai kutonga muno mukoti apana nyaya inotongwa matare maviri kongai rino idare repamutemo ukatarisa bepa iro rirapwe idare repamutemo rinopiwa simba ukaenda pa 282 182 uchidaro unowana kuti tiri dare rinotozikanwa. That's why minista ndo vakasaina nguva iyo ndizvo ndokuti ndamanga kuvanga minista saka kana tiri munotuda even malawyers atatendera tinovatendera kuti vave vateereriwo zvavo kwete kudifenda munhu otomirapo tinenge tisina kubata zvakanaka
tikamuti apa musungu apa arifana kutifenda nyaya ame kamukanitire tinenge tisina kumubata zvakanaka anofanira kutsanangura nyaya yakasununguka yatiri kutonga kwete kuti mimatotogwa manzigara yapo because akamhara kwamambo aingodai kunobva matora zviri hazvo saka arrangement yakadiro kana pananga ironga kuti mambo vari kukumbira kuti aiwa achikurambidzei kusunga munhu wemuzimbabwe vanganoona nokuti zai kuti zvawaona saka mwana uzomutsvagawo neimwe nzira kuti kuya zvokurira patiri kutonganisa nyaya chikumbiro chatinacho nezvino tinoshandidzana zvakanaka tiri kutizoita tiri kudai mungachienda kuti apire dare aya akamanhara unozvizvo andizve sununguka izvenyu munomamua hamuna ndomai yavo tuve kugara ndimai uyu imuri mai uyu okay ademia taura kuti zvakaitika pana maya vakadzoka vasina mimba tanga vana matwiza ine ndivana matwiza adinodzokera mumashure kwavatangira makambodai vamazi kusiyana right zvadaro mama mutangira kumashure ndokavura maendaia tikutonga dainaumana kutimuri tikadzokera ikoko mai avo vaingorwa vachiparova ava mai kundisiyane navo kune kunzi giant mine inoita zvokutengwa matombo nemadzimai saka madhezi ayo mai avanga kupinda muground vachitenga matombo saka maitira vaita vari muground ikoko ndaingonzoo nerunye rekuti nevanhu zvikumba vachinasingapinde muground kuita zvematombo saka ndaingonzwa runye nzima kuti zvaakuita mazuva ano hazvisviti saka inini zvaikuita mazuva ano saka zvaingondijaumona dzibaba chazvakaita ndei amai vanga kutoiti vakadzoka kuti enda kutauni vakadzoka kuti ndaenda kutauni saka inini mani nokuti ndiri munhu ndine hasha ndakazvitaurira nasisi vangu pakati medhini yamafambiro akuita mazuva anaya chamanzwisisi kana sisi vangu kumbominyira wakadaro timboona tichichida kuti vakangouya from nowhere vatobva kumiri mugaisa mastovhu avo nekuaifamani muzukuru wangu muzukuru wangu aitoita zvokumutenga mejini wangu naenda kunzi mejini aenda kutauni udzoka usiku utonaenda tobika ndatoita zvese uzvika utoti ndakurara pasi kuti rara paneti zvoita sei zvikundidya mwoyo ndotorara pambedha pamundega satani matwinza ina rizoda kufambidzana nani nemukomana ndeva hatoziva aiwa ainoziva kuti ndikugarisana nawo aidondijuta zvadero pasina nguva ndangonzwa mai ava kuti zvakonina hanchita se hanchadi ndati aiwa haisi problem ndinotakura katunhu kangu ndedechi vamai vangu ndakwanisa kutakura hembe dzangu chete ndizvona vangotakura properties ndakaita se mazvona kuti ana mai vanokuja amai wananga pamai manananga kwamai vangu munesi munokusha amai vangu katanga kuda se ndiudza kuti nokudya musiyana nazvo unoona mukadzi anakukwanisa kana kutoroora ipapo ndagara zvoalmost 2 years tasiyana zina mukadzi achiita mafilmu avo ichienza vakawanika vari kubvawo kwakati flames varikuwanika vachiita varikumadoro ande ndobva mazodzokerana singa kudzokerana ndokadaita ava mai vanga kushava mari dzerenti manje ini ndichizvishandira vachivachirwanda nekuti mwana kuda mari kuda mari ndokuti mwana wangu kutanga ndichengetwa nambuya vangu zvichavana ava mai vachirwanda atitumire mwana atite sei inini zvokundidya mwoyo manje nzime vangu akushupika zvino atite sei dzokera mwoyo kure dzokera sezvo ndine mwana navo ava mai ava atanga kugara navo
ndakatamisa kwavagara DRC vatanga kugara ZTN ndini kubhadhara rent ZTN ndati azvichaita iyo chiva chigarisani chi kuno kudzoke kwamama vako ende kushuva vakadzoka asina kana chavanacho zvese zvakaenda nazvo kutanga vakasiya vakasiya vanatanga kuti 1 tanga kucheka kuti mbeti makabhi preparation amugona chero bhutsu idzi dzotondorwadza dzine murumono dzindakatenga dzotondorwadza chero foni izvo zvakabata tondorwadza manzo zonibaira zvotondidya moyo mari asatapedzwa $10 nambo yava vanofamba nonzi maipopo amai ava kona zvinhu matwins ese kana makabhini ari pamba paamai vake ndiangu zvese hapana uchifunga kuti vana vangu kuti ndizovabata amai ava vakamira nemukomana chikomba chirapa amai vangu vanga vauya ambuya vangu ndakati mama vakagara mumba amai vangu vanoda fishi iranditangira ambuya vangu sezvo vatoi azotichanyira irandivatengere fishi vandatoka naamai vefishi ndakabata bhaketi ndopandakasvika ndikaona vakamira vari tupa bhaketi ndakabatikana ndakapinza bhaketi pasi ndakabva ndakaenda noudza amai ndakasiya vakamira vari tupa akushawa stand panobva sei ndakabva ndakaenda noudza amai ndikati amai ndandaona zvakaita mijunior panze handisi kuzvifarira mai vakandikuritsira munhu nokutaura kuti ndibajura ndavazozorora ndakabva kushava ndavazoona imi nevana ndomurume wakabudisa ndakabva chief ndine hasha kuti zvese zvandaitira munhu zvese vana vangu vese zvandavaitira nekutanga kuti back to zero murume uyo yanhasi sisi vangu taivamusa kuseni vana vachitadza kunzi vachiti nhova ushu aishiya ava timunga kuseni unodaidzana sisi vangu andichituma mama vajunior mukaisa maenda kubasa mukainodedza sisi vangu mwana achitadza kuti ndakabhatana vese vanoita zvokusha nhungu anditayabhatana asi kunibata munhu asi munhu ndodzodanzi vana vazi vangu uyo vari vangu haana kana chaakaita pavana zvese ndii oraitama tangu vadira ndamukumbira hangu mai achinyaya yavo ndafara nokuziva panoba ndadangu rimutibatsira vanhu vashandiyakusaini nyaya achiti ndakaona umaonera ndakaita ndikaamai anozvandaona ndadangu rimungo tisataura izvi zvakaona tiri kunetsa angaita sai izvo zvere kuya kwamunhu ndakasvika nenda handibudi kana ndikasvika kugeti nenda kuzorora ndinodalobasa saka ndakasvika ndikapinda mamba ndikagara soo ava ndobva vauya ndobva vati mama nhasi ndazvibatsira ndege ngati iye akati kwai mama ndafara ndakapinda nditi wafara kwai ndikazafara nei kwai ndazvibatira ndoga mai junior nabashi panze kandoka junior iwe uya mangwana usina kudhakwa toutaurira zvinhu zvako zvokuita mukudhakwa izvi ndozviya zvamunozoita zvokuti warova munhu wakutsvakwa nemapurisa iwe siyarara uye mangwana vanhu vemuno titaurirani uri soba chibvajuna akabuda ndikati ndiri kunoda yakozorora ndakunyanya ndazenze chihure ndava yakozorora kana ndabva kubasa ndova kumaongozorora iwe uya mangwana titaurirani uyu iye haana kunzwa zvandakataura akabuda ndikati inini chero kuvakaitira hondo yavo handina kubuda ndinotarisa kuti hondo mukadzi mukuru ndino witnessa nyaya yechihure ndikati ndini handiuyi ikoko pedzera naye kana muchisungwa kana muchiurayana munongourayana chihure chedu vakapedza vanongo akazotevera mumba uyu mumba mubhedroom anorara akabata munhukadzi uyu akarova anongangazisira kakableka ndini vanhu vese vakati mwarara vakatiza ndini ndakapinda mubhedroom avo ndikanokatanura ndichibvisa uyu achirova ndikati ndakuudza kuti chii uye mangwana usina kudhakwa titaurira nena nawe inotaurwa urova hakusi kugadzirisa ukutowesera situation unotenda kana uchakudhura kwacho waenda utoziva kuti ngaroweni mana nchiti andizivi tikuti sununguka ndori chekutanga ndizvo asi tauro chinhu chekwadi chinoita kuti zvinhu zvifake ndiri unozokuadzanangura nemukumai ndipati pauri kupokana napo uri kuti apa wabva mukoma wangu mawedzera
apa panezvamasiri inini ndingati nemumwe mutauro taura hako zvinodziva ndingati nemumwe mutauro pane zvaanotaura pana chandirikuramba asi inini nemudzimai takawirirana zvatakawirirana kumashure asiyana nemudzimai zvekuti mujaindi vandadambokuvhunza kuti zvekuti uyu neuyu vanga vari mudzimai neuyu vaizviziva handaiziva izvozvo ndakapfimbawo mudzimai akatonditi nemurume takasiyana ndandimo ndaimbova nemurume asi takadi akadzoka agara kuzvitema vanhu vadzika kutikirana zveminyatiaunombosangana napo here handinambopera nambosangana napo chandoziva nchekuti mudzimai chakatoti tizosiyana inhau yekuti ini ndandakati hatisi kuda kuita pamuviri ngatidananei zvedu asi ngatiregei kuita pamuviri ndobva azoita pamuviri akatondiudza tikatoita matest ndane pamuviri shamwari zvasingazvidi ndonyaya takanetsana ndokuzobva ndokuenda kuzishavana achizodzoka akazodzoka kunonga atone vanhu asi ari kuzishavane kukoti tokomunicate anoda mungataura mene zvakanzi ekuti varazotoka vasina vanhu vana vasina zvinhu vakatogara akatoti sekunzi ndiye mutsi wevanhu mukadzi wakangane vakanga uchisiponza zvavo handingaonge ndichisponze ipapo handina kunge ndichisponze ipapo zvakanga zvitiwa nomunhu achidziona iwo nyatu saka ipokamira navo aya uyo akasvika wakamuziva here ini chinhu chandaiziva ini chekuti vanga vakasiyana ndovazira ndaizvita vanhu vambozongwe paakauya vakasiyana wakaziva here kuti ndiani muziva pawakamuona achikuona iwe wakamuziva izvi ndokumborounatsa kujekeserwa ipapo kuti muziva totowaonava kana usina kumbowaona kaungavazivi ndiani ndirozvo saka kuti paakasvika pauro wakaziva here kuti ndiani uyasvika kwete zvigaro zvake kana kuti mabasa kwake kungoziva kuti auya anoziva kurangarirawo kuti atanga wakambomuna kana kumbomuta ndakamuziva wamuziva ndakamuziva ndewechi irori wakabva wamuziva ndakamuziva wakamuziva panyaya iyi ndakamuziva kuti aingofambidzana nemudzimai ati ndiani mwana ari kuzvinyera ndizvozvo tiani mwana anozvinyera ndizvozvo maya so ndobati kuti wewe wakaenda kupolisi kuti warohwa nemunhu usingatauri zvakonzera ndoproblemu yako kaiti ndarohwa ichokwadi kuti warohwa zvinomutendera kumama taroherwa nyaya yakadai yakadai ndiyopona zvisaita sekuti mangu tukana mabhawo bcause zvinofanira kunge zvine utsamu hwekuti nyaya yacho uri kuona isusu mapurisa tinotovapa nyaya kana tikaona kuti nyaya ideyavo totovapa kuti chaimo tikati isusu munhu akumhangarira panapa iwe uda kushandisa mapurisa achichinhu chakanaka mapurisa musashandise mapurisa zvakuru zvekuti wewe unoda mapurisa unoti achitoya musungi pamambo ipapo akaenda kwamambo vanogona musunga vakatona naye kuti tinonyorera iko muna anototoka kunofesti tanotambotoita totovaudza kuti tokatomutorerwawo mudari tizive kuti mitombo munhu anga nyaya yanga ende iwewe anoenda kukumbira kuti kana ungo tinovhurika chivhurika ndika kuti ukadzawo kudzira naye anopota achitifambidzo
akamboda akaita mwana nemai nababa vasiyana vazofunga kudzokera vazvitaura nemuromo wavo takazodii vadzokerana ndopakaita zvese izvi kusanganisira nebvudzi wakapfeka ndivapona zvimba zvakaitika wamafona angu simudaro unozati ine ndiri kutobvisa kana mhandodzi handisi kutobva kana ndakuda imwe information ndobvunza ifo ine kuti ndimoga mati makamuna baba mukata vana mukakonana vanyika mukadzomu makonana vanyika mukadzomu mukazosiya mukamuzono taudza maita iva mazodzokerana dzokerana uya makamudzera uye akudawo akurati zviri muri munotso sakaadawo aumaberekeri mwana kuti azokutarisa mumatare nekudini anzi vamwe ari kudwa ndege nevana kunda kuchando vamwe ari kudwa bibi vane vapidzi kana kuti chati amenada kukuridza musashaini nemashoko ekuti zvikomba zvangu zvakadai chine chichichi asi mashoko akanaka unofanira kuva kuri munhu anotozama kuzvidzivirirawo kuti unzi munofamba munzira dzakanaka kutozvikuita kuti ndiri ndiri kudhimanisa vanhu ndiri kusedza handioni chitini chakanaka ndiri mucheguru chaiwo ndiri mucheguru ndifone toda panimudare ngirandibude ndikona no problem mobata samaitsu right currently saka chimukasi makungona ritsotsi chinguva zhinji uya ari kutofunga zvanahande vanhu saka munhu anoona tukudza kuti hande vanhu mai notaura kuti hande vanhu evanhu iwaize nashoko wakadani mwana ndivaashi unokutabamana asi wakashandiswa munhu saka uyo anofanira kuklemawo zvinhu zvaakapavana because angasponziwa neumwe akubata kwero adosvikirwa namukusa wamambo kutodzoka kufuti kusana mubata aiwa kwaanokusiva samuna akusezvano pamba akasvika pamba pamba paya munhu akatenga propati kutanga kutogani kuti ndeu waiziva ndo zvakaitika nguva dzakara sikayo ndavakutora seponja iwo uchitopiwa zvona vanhu uya aimbotogara toona mwana wakuriwombo nemukadzi ndetogara nawo pamba pamba ndetogara pamba ambueta data ndakatenga tumakabhi ari kupamba pamba data sezvo hatina kugara pamupambo yani notsvaga pepa togara tidhuse dzitadzokirana asi isati yabata munhu zvadero dzimwe vangu akati tichamwana akabhina timarejisera tichigara chimengo
Dai wasakana kana maudana na mama. Sakana si? Sakana. Anataka kugara ipa. Chakana ukwanza kubuda na. Asana ndada kufunza wewe. Huyu ashi anga kuya pa mama tukuranda. Nataka kuya kutoa mbana tuliweka na. Hata last week. Only 2 weeks at doctor zikaba right. This about. Kuri bara tsabana. Ana nambu muona kumzili. Ayo noruzi. Kuri bara tsabana. Mai gari. Oga misama ya wanda Tegera chekuta. Tegera chekuta. Tegera kujerasi. Ndio mai ruzi. Ndio tegera. Wana abura wande. Mama mama zikirana. Nungene na mozili wetu. Yo zimbo kaise wetu. Oga sunambira mungu wa treni. Ndio zisha tungutambulisha tungubata. My 8 weeks. It was last year. Last year. Novembro. Takaramba nepatakarambotakaoneza nenyaya kuti nyaya yekusaita mwana kwamuri kuna November nomera zobata mana na December kusina matakaita izvo. Sasa mwenda ari nokati Saturday chikapana. Akangoti inini andakakudza kuti nasu kazvii sezvo yavepo hapana panjira pamwana but akakozvira kumachitaka kunetsana ndibva ndazoona hapana kusiyana nazvo ndatoti ndikamuona foni live rangu randakabvisa inini maonero angu acho ndemutitora semukadzi wapesi wa ndemutitora semukadzi vakumasurusha makazvisa futi second woti vanhu vanonetsana woti vodzokera uyu ane zvaangachita pamumani yeplema but waiti vana vakabva musadza vaani vana muna vangani madziri vamurwe vana vamuranga vamavakura kare 8 Maponya ikata samaya wakapa no upenyu umudanya ematawe kujenga muka pesa vanzuya vanhu tatitenga izvo taibvunza kuti ngale yadzo wazi mwasina kutaura mwari ndini tatenda kuti nyaya iyi yaitika muri pano maibvunza zvichinzwa zvese uyu chokwadi anoratidza kuti ndiye munhu womukadzi kuti ndiye akatangaruka chobva vakonana hatina kubva kwavakarambana kuti vakapanana kurekurapa vakadii kana semukadzi nomurume kubva vaenda kune uyu chinhu chisina kufamba zvakanaka mambo ako kuti mukomana uyu haigona kuzoda kumhanya kuenda kumapurisa ino tutonongedzerwa bhutsu dzemunhu kuti jini ndakatenga bhutsu asingapedza kubhadhara asi dzakapfekwa nezvirovesiri unorova zvishoma renai mambo kana padano kana ndiwo zvinorwadza zvakuzorovana kuye munhu anenge arwadziwa kusvika pabhonzo vana hauna kana kutengera kuri autozivi kuti iwo ndokude kutodadiwa newe zvatakaona tine imwe nyaya takaita munhu yakadai soma nekuti munhu akazongonopuhwa mwana akura arerwa noumwe munhu hamene yakauya imwe yakaitika yekuti munhu aenda kunyaradzwa kwashuwa muchakumana kwemukadzi aenda kunyaradzwa nevanhu paakandodzoka vana vashoti
pauya munhu aine mhuri dzemwana iyi mwana iyi ave ne14 pauya munhu aine mhuri dzemwana iyi ndobva vatomubhadharisa achiredzwa nini ndobva atotora iko kunyaradza mai vachidzokera kumba kwadzokera vana vacho takaita munomu takatairekodha munomu vanhu vana vacho mwana asara atopatoya munhu abhadharo vatobhadharisa imi amai okubvira imba kuti isvike vanhu vazvavo mune rimwe zuva ramakanyatsotaura murume vana ava kuti mimba yaisi yavo kubva patakatanga kudzokerana kubva tichitanga kunzi tadzokerana hapana chandisina kumuudza chaakakwanisa kundiudza ndechekuti ndiri kukumbura kusaudza hama dzangu kuti mimba isi yangu ini ndokwevasandi nemashizha ndakambokupa mumwe mwana pana pachatokuchengeta mumwe ndo zvatatakawira ndizvo zvonaidei bedari mwarukunyeka vana vandevamwe zvatingaite uyu ari kupema vanhu muruzamuridzo vanhu zvati yasununguke mumwoyo make akutoti wadheni nechikutishamisa samwani rakanzi akandakachengeteswa mimba isiri yangu nevana vasiri vangu inyaya yaaiziva asi nhasi ari kuti asiachinja aiwa izvozvo hatizvitongera hatina kutongera kuti mimi mubvume kuti mwana ndiwandigasi kuti mubatsirewo akaitodini zvakashata kuti azive amuna ngaida kuva nekunzi gumba rinachi vana ari kutovanda ezvinonesa baba vangu vakauya varisa makumburira aitonzi akafanana baba wako amira kwevarikwa aitonzi anonzi Agnes varisisi vangu anonzananana ovinanishi saagnes makazoti inini isusu tiri tu aiwa vanhu vanga vasingazivi vanhu ndo vanga vasingazivi isusu tiri tu taizivana ndochokwadi zvakafanana naizvezvi mama kuri kuti muchingoonewo muono wangu baba ava ndakaita mwana navo otozodzokerana ndomuudza chokwadi inini ndine nhumbu aiwa inini ndokuchengeta zvakadaro let's keep it secret tiri tu usaudze vanhu kuti vana havasi vani saka inini naye makamudzaira kuti havasi vako ndivani hapana chaasingazivi because kwamizana kwandikaita nauyu hapana zvaanga asingazivi zvese aizviziva mukadzi waumamanikidzi kuti mwana ndiwapuya achirana asi zvikubatsirewo vana vanongotorwa mamirira makaita munyasi mamako haana ruzivo vanhu vane nyaya yavaingakoshe kusvika paaakamirira pamuri zvaita segarai pachirema yakasununguka ini zvana ndingokumbira munosununguka here vana havatiswewo kuonekwa bati murume anofanira chigombopika namaigona dzakaona here mari yake nogona kutsvaga nemari yekuti pasi kamo kuti ndiana akaitawo nyaya aiwa zvitiri nhasi zvana yacho ndikoiziva aindotsvaga wotsvaga uteswa iwako hatiteswa rozini hauda ngoruparuwa meso haini vana ndevangu because ndini ndakatotisa pregnant test ndatomuzi arikuti ndiye aiudzwa nyaya yekuti ndaane mimba uye akati regaitiende tinoona kuti chokwadi vanora kuti chokwadi kunayo iyo tesiva hairi kuti vana ndevako inogona vati munhu uye ari inotaura kuti mwana ndewani amini kana wadzo mutukoji makumbo uri makumbo uri mugadziri ndisekana mutuko kwaiti magumbo kwavo
kufundziwa save saka unogona zvogona tikarinja kutibatsirika singazokona kubatsira mari vanosenga nevanhu era 220 but who vana vanongoteswa mana matwins matwins anogona kusiyana matwins anogona kusiyana but probability yacho probability yacho ilo zvayo but vanogona kusiyana leitika but hazvazoiti akafana navavanu ndefana sisi wangu wamasipa vana vedare kana muchienda makawanda ndiraende wabvunze kuti imari ndokuti ndaende wabvunze lese ndowabvunze nandikugoreni expedite nando wabvunze akamboona zvirwere zvekutano ndani dzakafanana namdara wangu havasi muku ndakafanana vasiri munofu wenda kwarani uyo akafanana nababa vangu vazimu munhu aitozoitora inotobuda here vana vanoita uyu ndemukomana musikana ndakafana baba vangu vazi ndimo vazi zindi nyara zvakatotorei alright atiteizvo kubatati iwe ufananidzwa navanhu tu nemunhurume nemukadzi iya icho achotofara zvachiti yes and they identical twins. Identical twins. That's my identical twins. Yeah, but about. That's my identical twins. Munofunga kuti mari inowangwarini yatauka iyo. And it's 330 between two fathers and a child. Kana vechake tomota after Christmas. Yeah. Mama Christmas. Musako. But Zama was yeah, that was. I'm going to put my because patakaramba nekutanga pakutora takambotora hembe akaenda ndinotora rimwe dheki zvandakambomusungisa andirova vakandipisira hembe ndopane vanga iriravo saka ndikushamisira izvezvi kuti ndo muitiro wake apama chero zvezvi kutoti nanzi akangodhakwa pamakadzokera naye pane munhu akanga aripo achibatsira kuti tokera pamuri vanhu vakawanda ndovamanyeketedzwa ndovamafunga mafunga anotora episode hamusendere unogona kuzoendako futi but zviite pane zvimwe tichimboita nyaya iyo kusvikira yapedza saka pana dzimwe dzopinda mupedza iyo toda kutsvaga kuti uyangadero aine mhosva ndinokuta kwakaita ndinozvida kuti ndibonde akamari noramandisi angadero aine mhosva angadero ane mutomo wakatyora ane kutora kuredza mutishi kana tichindora anga tichizvidza uri dzikabuda dzikaita mukamukakuwana
Saka tikuti isusu tatichi ngatisei madate kuti after Christmas hasidate tinotiri imotsvaga mari riyo yokwana moenda munoita zvongobuda pachena chiita nje chakaitika kuti musununguke uyu hama dzake dzekuti mwana uyu ndizvozvo vana vakatofanira tsitsi mwakafanira kuti arwani mwana asi mei ndo mune chokwadi kana kusara nechokwadi vanhu vakadzi mune paviri vanogona kutaura statement rekuda kuti tenda mumwe muri kuda kuti rine kunyenda izvozvo takazviona kakawanda saka n'anga yacho iyoyo yekwatinashonga amene nekumwepo ndatoda kuti tibatsire hakuna mutemo unokumanidzai kuti mugare nemurume wamusingadi kana musingadi hauko mutemo wakadii saka izvozvo zogarai mukaziva muri muno anogona akasununga mune makore anotendeka wemunhu akuzvifundisa asi toda kubatsirana panyaya kuti titi mikono isadii isatongana zvipere vana vanoda kusvika ndevake kuti uya asaramba ifunga ndevake kana asiri vake kana kuti amene mapauisari ama mai mapao chakatoti tibeje tosangana mune matoinda titora kuzosangana mazauti apami akuverenga prize ndiye kana makaenda mese muri at the same time kuchiti imini mese nevana same time asi makaenda pake pake hazvinhu zvasiyana makaenda makadai so at the same time ndo panenge pa 330 ndachikumbira baba ndachikumbira kuti tite takabatana kwesi tikaenda takasiyana ndoda makabatana maenda makabatana muchibatsirwa nevanhu vedare redu ende imimi chireverai kurwa amen ngozi hazvinazvo kubatsira zviripo zviripo kune mbedha aiwa ndokunokuramba nazvo tikuti izvozvo iwo zvinhu zvikukurwadza iwo wakatenga izvi zvichazobuda pakuti vana vakazikama ndiani unobatamu unozoma asi kana usingazi kuti uchitoziva kuti havasi wakugara wangobuda pacha tisapedze nguva vana ndevana saka toda kuipedza tichiti takuwirirana dheti tsvagai dheti munouya pano pakuzipedza matsvaga mari musi wa1 chinenge chiri china tsvuku yachona inenge iri Friday saka panenge iri mega aiwoti toda kuti tiende imani mari yato Friday yachona 2 manje yaJanuary manje muri kuwira kunoenda amunobva munopuwa vanhu vekuikanoti mateswa ukacharonga zuva rekuti iro ndoenda kuprice kafona zvakare vanotoedza mari so ndopane nyaya anotetani fine
Ninguém mais. Entendeu? Murije mwana. Ninguém faz. Satawira. Só vai vir no mariachi. Mwe uya munoga mari. Mozoya moinde. Monotorwa modzoka. Toronga kuti chiputisa sei. Chomwana kutikira mudare. Anofara anosuwa usu. Musoja akataka kuverenga mazauzi panapa. Akati kwana nguva yekuburitsa chitunha. Ndikati shamwari verengai makafunda. Nganzi akauti vanhu havaende wamai wamouya. Thank you for watching. Remember to subscribe, share, and comment. Bye bye.